uchawa ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa. Handizokurwadzise, handizokusuwise, rudo matiri ngati jingirisa udhenu. Besi madhiri abiwa seinganozotoona ndichaikuwani. Apa imagine. Kana kakanyeta make Kemari. Aya ungozibhala. Imagine boss wako yakanzi yande kulunch. Ndaramba bo. Wakapota teke baba kazi ere iwe. Tekuita sei kosha mwari. Nga ndizotanga kwabviswa kubaso. Apa inzwa unzwe kuti vane mukadzi wacho anenge ari kwa mamunyu. Aiwa pataka pandatoramba vakatotanga kutondita attitude imagine. Ndakupiwa basi pepa vekakawanda ndakutupirwa ndopava executive wapidza. Mana wapidza dai zvikatoramba zvinodaro kusvikira wabvuma. Kokazodini mukomana wako waida kuramba. Ndatore rimwe topic. Aiwa. Sairango. Ndatore rimwe topic. Yo utangotora nyedzi dzizane basa resa. Kwandini ngokandudza kana ingirama updates. Cha mwanje. Chitori chi kana madaro is fine. Tokuziye mutasokuputika mega. Muri 2 gig ka kuputika ndirageri 0.5 2 gig torine. Diriti awesome night. Taita kuninesa. Mawani wangu. Kaka kurunakisa. Bora. Kushinayi. Chitoradza kuti soto zvokutotaura newe. Handotochona chato December. Ndonzungoni. Alright. Unonzai? Ko mazita makushandepi nemko? Unoshandepi? Ndotongobvunza mutoti mazita makushandepi? Pane kwamuda kudaisa muningirikeni muloguripi. Andongobvunza hangu. Ndotongobvunza hangu kutoti mudaisa muloguripi. Which log? Sika murodo unodhuma nechigrade ukazona mavheji sawadya panza. Tozoende pasaidi shamwari. Kasi mnoziyana. Nani? Unombaziya. Wachimwe about 2 minutes here, 2 minutes zongo ndikotaura kamtota. 2 minutes. Shamari wakomana wakapfeka safari yaunowada wega yekudharadhara safari. Ikuziva usinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze, handizokurwadzise iwe, handizokusuwise, rudo matiri ngati kuziva usinganzwisise. Saka kuti atiri chizi. Ameno tatikangasoka nini? 2 minutes. Masafari boys enya awo. Mageto yuti apana ba, apana chirimbotaurwa ba. 2 minutes. 2 minutes. Namwana. Ukumbura namba. Zaifuti. Andongobvunza. Taura he. Ndizve ndikoteerera. Ukumbura namba dzako. Urudzira dze. Problem yako ndio Phone 1. Ndikumbura namba dzako. Phone ndikutoishandisa ndakutoendesa paningirisa ndakutoendesa pa wifi. Ndaita zviki. Kuiona yako phone here. Katina tushandisa phone 1. Problem yako ndio wandivengiri oda. Yangu yafa mouthpiece. Unonogadzira. Ndikumbura namba dzako. Namba dzese dzindedzeko nei. Tozvandotoya kuexplain aka. Asi rimwe kwamasiwa. Kana swika kumbaka ndozokuisa mamessage ekuti ndidzinga. Manje ndikuitora phone iyoyo. Ndiri kutovata nayo. Nemweerero. Ndikumbura namba dzako. Ndiwe kandasvika kumbaka. Ndida kuramba ndichikuremenda kuti you are the most beautiful person on the planet. And I want to ask you out on dates. When I do ask this one on dates, not you. When I do ask you on dates, I want to. And dates now, I'm going to go to some fancy restaurant, but I promise you that it will be the best and amazing moments of your life. Don't know what I'm child going on my days now. And then it's now I'm married, but I am funny and we can do funny things. And after that, I want you like to get engaged to you, and when I do, I will marry you very much because we don't have future very bright. Because I'm going to go to my area, it's not my guess, but future I'm going to is very, very bright. But it is just a good power about our future, right?
So think that as with if she's a girl, she'll look as beautiful as you. If he is a boy, then he will look like me handsome. Or both of us. But that's what I want to in the future. ndakatisa sendinozvikona ikati rudo chairwo ucharuona tinde mufaro iwe nenisona mufaro watinawo hapana kamboona ndakatizve sendinozvikona ndikati rudo chairwo ucharuona tinde mufaro iwe nenisona mufaro watinawo hapana kamboona mai mwana kamduze kaseveseri it's so nice. What's up? Yeah, Good. kwamna kushibona sikubasa mnomboziya Pinda. ndaketa kuneta boso chona anonetsa singa Ndakakudza kuti ndiri kutsamwisa ndikuzvinzo. tatanga Ukaita basa rawaudzwa nabosi nemazvo. Hanetsi. Basa ranenge akutuma ita nemazvo chaimo. nozama but If you work hard, zvareva nabosi, these two things. yeah, I'll just try again. Yeah, you better try, my girl. Okay. Right. Alright, man. Don't change your way. So, mama, don't pass on the kitchen. But Jangan bisa majarna mandi kilo. Fridge. Ay, majarna. Some fridge. Nice books. Yeah, some fridge. Ko, awuna kuchinja. Pamusoro isa pamusoro pe ya. Tozochinja nda mupedza kubatsira ine kudya shira. Pasonenzara. Wana. Saka What do you kuchinja. reckon once like sababa ndichinja? Ya, wotu ndira kuchinja. Yeah, some time. Wotu ndira kuchinja because busy yacho andina sibitanga nayo. O isikazicho uku. Ndakoromora zvinhu zvese uku. Kwemba munenge muchikoromora zvisina simazoti hatina yeopa wani. Yopa aendako. Ndopandosanda kuona zvima mistakes zvese kandapinda mumba mangu ndega. Anyway, kuri sei kubasa zvataitaura zviya? Ndo zvataitaura. Pindai mumba muchikuya. Ndozvataitaura zviya kuti ndichiti unofanira, you must listen to the boss. Yeah. Listen, my girl. I have lots of expectations for you. Ndinotarisira kuti uitewo zvakanaka. I'm not, listen very careful. Don't get me wrong. I'm not comparing you with these other kids, those other people. No. I'm just telling you about life. Inini ndinotarisira zvakawanda kubva kwauri zvakanaka. Ukaenda kuchikoro, kushanda, kuita sei. Ndinotarisira uzogara zvakanaka mwanangu. Anditi? Yeah, kuroorwa yes, but akusiko kwekuti unobva wati kurira kuti ndiroorwa. Unofanira kutanga waita zvinhu zvako muupenyu hwako. Zvinokuita kuti uzogara zvakaita zvakanaka and ininiwo kuti uzeparaidzwa. Chirere chikukureva mwana. You know? Yes, exactly. Vamwe vanozviita kuti zvitazvani. But it only comes out of working very, very hard. And being patient and just being a good person and focusing. And focus. When you are a boss, zvanenge akutuma zvawakapindira basa. Ukaenda zvinoita yes, ma'am. That's all what I'm looking forward to. Seeing you ndoda kuzove proud of you more than it. I'm proud of you, but I want to be more. Yeah, I get you more. Nongoziva kuti mukuru ndakakurera zvakanaka-naka, ndikakukuza zvakanaka-naka, ndikashanda nesimba kuti so I need to see the fruit of all that. Ndikutsepa usinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze. Handizokurwadzise iwe, handizokusuwiseya. Rudo matiri ngatikutsepa usinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze.
ndakati zvose ndinozvikona ndikati rudo chairwo ucharuona tinde mufaro iwe neni sona mufaro watinawo hapana kamboona ndakati zvese ndinozvikona ndikati rudo chairwo ucharuona tinde mufaro iwe neni sona mufaro watinawo hapana kamboona mai mwana kamduze You again? Yeah, it's me again and again and again. What do I say? How can I forget it? Otherwise, I'm sorry for what I said to you. As Manodaro, but I don't know what to teach you. Why would you say something like that? I punish so I'm going to stress, you know. You can only stress and yeah, but she doesn't have to like vent and John Bandiri. And I'm just an innocent soul. Okay, I'm an innocent person. Just look at me. I'm innocent. Okay. This is so good, but I'm innocent. Oh. Could you just kind of meet on the master and the moon one? Come out on the forum, one mess. Because you're one of your type. Trust me, I don't know, it's kind of under and my memory is very sharp. If I remember, and I remember correctly, actually, you're the most beautiful girl I've ever seen in this whole universe. Are you for real? Yes, I'm for real. Okay, if you say so, my son will not say. No, I'm going to just say, actually. Oh, thank you, and my dad, because my mom I'm beautiful. Oh, she's right. So, this is you want us. Okay, she's very right, and you have no fun praise or singing. But, Paniponos was serious, man. I don't know, deserve our moon and so I can What do you mean? All I'm just saying, I want you to be mine, okay? And it's just going to wonder just true. I can't let you go. You know, no, you know what? Okay, look into my ears, my eyes, and tell me that I'm lying. No, I can't. You can't? Yeah. Because if you look long enough, you fall in love with me. No, otherwise, you're not going to because I need time, Dega. Because you guys are not even stressed. Yeah, so. Okay, I'll tell you what. Right? If I make you laugh hard enough, you give me. Oh, Dudanga. You give me your phone number. Okay, try. Deal. You have a favorite dress? Yeah, I have. Okay, there is it. It's black. Is it this one? No. Okay, it's black. Okay, close your eyes. Right, I want you to imagine me wearing that dress. I know you're laughing because I look more beautiful than you with No, that dress. that's a lie. What? That's a lie. I You know, like a guy wearing a dress, you know. know, right? It's not because I don't get my comedian. It's made by TikTok, but I know. No. But I know I look more beautiful than you in that dress. If you say so. If I say, So I need to are you sure? Okay. Yeah. I'll tell you another joke. Okay, so let me tell you the truth. The truth of the matter is with you, without any lies. Put each other pass. I think you are Okay, does your mother also tell you that you look like my future wife? Dude. What? I'm being honest, okay? No, she doesn't. Yeah, I know. Like, listen,
I'm not dating for fun, okay? I really like you and so what. And my heart is always in the right place. And I don't want to then that means I really do. For the meantime, I'm going to ndakatombotura ndikaisa paside. Mwari ndiwo ngaumboite zvekuda vanhu vavo chete. Nangu handikwanisi. I'll tell you what. What? Let's just go with the song. ndakakuvimbisa mufaro nemaruva ndakati uchawana zvese zvaunoda mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuva handizokurwadzise handizokusuwise rudo matiri ngatikudze pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze handizokurwadzise handizokusuwise rudo matiri ngatikudze pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze ndakati zvose ndinozvigona ndikati rudo chairwo ucharuona tinde mufaro iwe neni sona sona mufaro watinawo hapana kamboona ndakati zvese ndinozvigona ndikati rudo chairwo ucharuona tinde mufaro iwe neni sona sona mufaro watinawo hapana kamboona maiwana kamduze kasevesevi kamudiwa ndikuudze zvawanzwa kumaraini usazvibvunze shanje dzavo dzinopisa kudarika mabvunze avo ihoromori vanongokoromora vanoda kuti tingogara takasuruvara havafare kutotiona tichisekerera mumwoyo mavo zvinenge zvichivabaya baya ndakati zvese ndinozvigona ndikati rudo chairwo ucharuona tinde mufaro iwe neni sona sona mufaro watinawo hapana kuona ndakati zvese ndinozvigona ndikati rudo chairwo ucharuona tinde mufaro iwe neni sona sona mufaro watinawo hapana aiwe peipe tiwe wandakana iwe tiwe mumwe wangu tiwe Just as beautiful as this flower. I don't need anyone to tell me that she's my soulmate. Mom's I think there's one way Murora Chai Yamash. There's got Famazoyanak. Famazoyanak. Tumasini ndo nobuno ndambizo Sapa suppose name. Sana guys. Unajua bisama pita uzajuzi. ikudze pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze Chiko chauri kutiti wangu bunda ngikani ndikika chi Madima. ndakadini ndaita sei Narasika ndaifunga kuti ndopanga James era. James okwani James wari kunzira nekaruva ka James wati James upi apa ndiwate maruva rangu kaiwe Aiwa kungofanira kwamaruva. Ndimunoita basa rokutema maruva angu tichona akangotemwa nguva nenguva nyamba ndiwe Ndaifunga ndopambana James. kufunga kuti ndopambana James kunotemesa maruva here Sorry ma. Sorry. Hazvina manyanisi kuti zvikomana izvi zvinechinga imimi James wokupi? Ndoswera kubasa ine handitomuziva. Tichazviona zvedu. Ende kana zviri zvekuti ndezvekunyepa ngazvitove zvekutamba zvimukunhadzei zvandiri kuzviona panapa. Zvimarovha zvisingade kushanda zvivanhu zvine usimbe zvinoswera zvitenderera kunge zvitera dzimba mumisha.
Keke katisioni zvokwe. Ikako kekuya museka chiti nyanyanyanyanya pachibhorano. Ngazvinyanya ndakakuudza mviro dzacho nomaperero azviwa. Ndakaudza musevani kati ngege kaburuka ichamhara mainiya. Taura hako. Watane numbu? Yemukomana wake upo wacho. Uyu waifambidzana nestereki wandakazoti makadii kuvari murudo manje kanotanga ichipisa inozongotoa kanonzi kambucha. Kane different mama zvekutoti kusatokwidza musoro kusatokwidza. Hanzi tambo inotedza tambo dzemagetsi akangoya anoteera nepapo. Zvakaoma. Zvakaoma ndatya nazvo wewe. Magetsi anotedza tambo. Makuna kuitika munzvimbo muno. Magetsi anotedza tambo. Katizvinyanya stereki. Takakaudza kana Zvakaoma. Saka yopa paungorudzi chiko. Wangu ngatisete katiyarerwa ndabuda pane nguva mama kungowa nopopo noziya mai vangu anodya marashi dzine nguva uchangokabayirwa pachato nguva yozvaunenge wakuzodya. Hausi kutasa mabhaketsi uri bhizi kungotaura nyaya. Aiyo akandindi neyo iwe usete usaziya azoditikisa nekuti ini ndiri kutobva kwandi kutobva iwe wauya nemabhaketsi ako usazoite ofiyo ndo wazotemba wanombo ndanditobva kwangu kurwendo rwangu rwandandiri kutobva ndatokoda ndatofara eya Julie, kamita mundobatsirana muchitaura nyaya. Chibhura chiri kure Moscow. Food for work. Food for work. Vaita muchita gaga mukoma takamirwa kumba. Energy yekuita seiko. Business inokutisiya maruva. Takarasima netisiya maruva. There's Nepal, Bam. There's Nepal. Gacha. Modoro anaga. That much is started because I mean it. This man of it's like you're someone new every time because your beauty is just unending. Don't pay energy, Baba. Still don't get paper. How jokes. She would have get ambition. Goja. Food for work. Come on, big goja shamari. One wash. Amumu msichana mgeta kutambo. Ndati mvura iyo kama na kutonhera kwairi kuita. Tota menye mvura iyi. Kumeko ndego. Ndati mvura yekutonhorera kondoitiko ini. Ndati mutaura nyaya dzangu. Romy.
Famba. I don't even know what to do it. Just to me so to the number. Which is serious yaya. That's what I can. No, Kangano. That next time that's okay. Well, now next time that one. So I'm going to look at a look at it. I mean, what do I have to do to prove to you that this is me being serious? No, this serious. You are already bright. Because we don't do it on this. I can't even look at you when you're on the sun. So back for all. I don't even know your name. Because it doesn't. First later. Okay. I am your man. Yeah. Are you not I'm a woman? Because I don't look at them back with them next year. You won't born number. And next time. When I got you, I want to die. Let's go see my first one. Andakubvunza here kuti uri kumuziya here munhu uyu kana ndimuziya ndimuziye angondibatsira uchanga chirema ibva watora bhaketi nekudzoka muno mukati nekuvhara gedhi handidi zvinhu zvemanga-manga panapo uri kuzvinzwa wesi vanhu vakadai so pano handivadi uri kundinzwa here handidi tukomana tusina nebasa risu kadai panapo uri kuzvinzwa chiicho chichi ichi what is this iwe wamboti uri kutsvaga ani pauya panapa time iyeyo James. James uyu Aiwa, zvanochiita zvokuti ndazomuona kuchibhora ndikatirega ndingobatsirawo. Kumubatsira chii pano usimbochirambura iwe unobatsirwa newe here iwe? Saka unongoda kubatsira chii? Bhora ndichasvika kurema mama. Ndinokurova, uri kuzvinzwa? Zvekukura iwe dzokayo koro hona. Ndotukomana tunosvika tukange maputi. Aiwa mama. Honi. Ndambe nditaura newe zvakanaka makuseni. Wendo unochaita zvekukurova. Uri kuzvinzwa here iwe? Uri mwana rudzive iwe? Haunzi wakarebe? Ibva watora bhaketi nekudzoka muno mukati nekuvhara gedhi. Uri kuzvinzwa? Handiti kutaura newe futi. Goni! Otherwise, I will pay for nothing. Aiwe baby, ndiwe wandakana iwe, ndiwe mumwe wangu ndiwe, mukadzi wangu iwewe, maive vana vangu ndiwe, ndiwe wandakana ndiwe, ndiwe mumwe wangu ndiwe, maive vana vangu ndiwe, ndiwe mukadzi wangu ndiwe.